Right. Right now it's looking very msika. Very msika. This homeless people are not gara. That's the one that's bad. That's not gara. You don't let's get. Sisters Conile in Canada. What is it? Mare. Tibia. Na boca de carro. So I suppose just the same time also that nyado nyara is. So far that we don't have 5 hours to run one hour. So go back and chat on the floor. As no program go about to play. No. I'm not going to tell you one Specialist gara imba. Ndo tsibata zomno gara. Tazane chanto. Atina na mabuzi wale kufundisa. Ngakuze kufika Zambia. Topina mbero chemo chamo. Ndopina mbero kupi? Chibero. Yoma dora. Nimatonora kuri wane makore mangani gara. Dane 20 years and 3 ndakufika kintu ngazuni. Wale 20 years ko abere kwa kwaru. Washai. Oh, wakashaya kuna makuru mangani. Ndo paka boya kuno. Jagara kuno. Hapo masingo na meweta singa kwatukamira. Oh. Sika kuchikoro wakaendera chikoro kana unombeenda chikoro. Nenda mufrende. Ngangiri ndakazoendeswa kuchikoro place kutsere mutauni. Oh, kumna foman. Andasonyera phone na K7. All right. Ko yeuda. Murize. Po mletwa. Anita Wellington. Wellington. Uya. Sakwati unonzani? Libai. Unogara futi baba? Po. Asisi chatukumbira ka. Yeuda chichi unokunetsa kuti muzosvika pauzo gara kunoko. Kugara ndopanonetsa nemari. Oh. Maimbogara before musati maya kuno? Kumasvingo. Kupi? Kumasvingo. Oh, makabva kumasvingo? Oh, kumasvingo ndokune hama dzenyu? Kumasvingo ndokune hama. Okay. Taurisai. Saka chii chakaitika kuti muzouya kuno kumusvika muchinogara kustreet? Asi kumasvingo maigara mustreet futi? Ndaizotsvaga amai vangu vainge vachinzi vari kuHarare. Makavashaya? Pamangoti harika ndikugara hangu kuno. Taurisai, upenyu hwakatooma ndi? Apo zikutooneka because chiro pamunogara pacho takupinda muchando panga tori mahwana. Umukoma muri sei? Netwan? An? Tafadza. Munogara futi kuno? Makurira kunogara kana kuti chii chakaitika kuti muzosvika pakuzogara? Ndagara kwekwedu ndabva chirongonesa nyaya yekuti marere. Marere ndi? Ora sekuti makatopiwa basa munokwanisa eni basa munokwanisa kutobvuma? Ndikwanisa kuti maone pogara. Tairipo. Saka enjoya ichika yenyu? Ko taurera. Matarengo. Asinotaura. Ndepi? Watinonza Wellington? Naiju. Makuru mangani? 18. Oh. Watopinda mu 19. Wakurira kuno kwe? Tubiza bandazo. Wakaziya kuno kuzoita se? Ndawatiza Msikanzo. Sanenda Msikanzo. Ayo uri Msikanzo? Uri Msikanzo. Ora iripo. Ndo dzimba dzawo. Uripo? Waigirwa chikafu? Kufara? Tone chikafu chake? Vura kaudyeka. Sakwate aidya. Saka ndo maunogara? Makore mangani? 16. Alright. Saka chii chakaitika kuti uzogara mimba yakadai? Taurisa. Kungonetsana naona namai chalanzi chimbo. Ndakauya takabva kuMozambique koRidi nanangosiwa kokeya. Ndakafana tangu kutendera. Wesa wakadhambwa? Saka ustomboziva kuti wabereka kwarupi? Ndaiziva kumba but wakatama waya noingoti waenda kuchitungidzo kwacha ntomoziva kuti unonzi ani wezita rako? Asha. Ashan?
Gawaza. Saka usitomboziva kuti vabereki vako vari uno? Ndisikuziva. Saka upenyu hwakakuomera. Nehama yangu mwana wamukoma baba wangu atori Mbare futi anogara pamabhini apo. Anogara pamabhini? Saka unozomuperekedza kati unomuona tomupawo chikafu. Anenge ariko? Inga zvakaoma. Saka unogara nani panapa? Apa anogara ndega. Ko ninzi. Ko hama dzawangu achitaura kuti iwo unotya kuti dzinozokuona ndedzipi idzodzo? Dzekumusha nedzebaba wangu. Dzekuwedza. Ndidzo wababa? Anogara kukapa anonzi kuda ndianoziva. Ndivanoziva dzinogara. Vanombokubatsira here? Kuda? Aiwa, anguri mukoma wangu. Saka wakaenda kuchikoro here kana kuti vanombobvira enda kuchikoro? Ndakaenda ndagumira fomu 1. Waidzidza upi? Pachizungu. Okay. Inga mawani. Saka unorarama sei manje? Aiwa. Ati aripo mwangu. Koma. Muri sei? Aiwa, bo munogara futi panapa? Ndinogara pano. Life iri sei mukoma wangu panapa? Life tiringoona zvine tichingorama tikaonawo chikafu ichocho. Ndinona bati chando manje chakuya je. Mawani. Rarama plastic mawani. Atondowari zvinoita, ndofana kungoshinga mukunamato. Tinogara tonamata pese pandapepukira ndonamata. Saka makati magara kuno kuriri? Ndane makore. For how long? Ndamugara tone 8 years. Alright, maimbogara upi before? Maimbogara upi before? Before, ndambogara kwepwezi. Okay. Saka chii chakazoitika kuti muye kuno? Kwepwezi mbaba yakadzirika ndakabva ndangodzikira. Ndadzoka kuno kwemafia. Inga zvakaoma shuwa. Saka munozombogara mumba futi? Mumba ndina inini zvamba zvakaita down, mukadzi achienda kuSouth ndakanangoita down. Apa nditona sekuru angu anombonzorara nawo futi apa but vabuda kunhonga maplastic ane zvigubhu zvavo. Zvakangorema? Mafia yangu rimwe vamwe vapo vamwe vese vauya. Hariswa ngaba. Hadiya, kukana munhu asingadi atingamumanikidze. Akatsva mwoyo wedu chiremaka. Nepakazotsvawo zvinhu zvedu zvakawanda wanda stereki but chakazotisiya. Alright. Chirema chacho ichocho. Chiringe chatsva. Chakachirema umu? Makapwanyirwa mukadhirika. Ako akaenda kwacho kuHurungwe ka. Vana kana transport yava takangobhadhira mari dzemachema. Vanhu vese bhuku rakatenderera nevava sikana sevana vachinomuona everyday. Inga zvakarema. But hairipo saka idya henyu chikafu. Pane munhu angositi hanzi tingoya kuno tingokupewo chikafu. Aiwa, anonzogona tori nayo nzara ipapa. Samune vana here? Hamuna vana here? Vana ndinawo ndakatomba nawo naye maoko ndikanyoresa vamwe vakaroorwa zvavo nditoni 2 vakaenda kuchikora asina asika ndanyoresa mazita kuna ye maoko. Ko vakaroorwa vacho vari kuzero. Vakakona. Vakaroorwa muzi kwavari kana? Vakaroorwa vari kudzimba dzavo. Mumwe ari kuota Vozi, mumwe ari kumaJubek. Saka kumaJubek andozvizera kuti mindu pamunorara? Andozi ave ari kuroja kana ndopanenge pamwe. Saka vanombokubatsira iwe kuti muwanewo pekugara pari nani? Sinzi varoorwa vakwanisa kuchengetwa nevarume. Asati akuenda kubasa anotokorokozawo musika. But anombouyawo nembichana? Anombouyawo nembichana? Anomboonawo pamusoro. Alright, hairipo sharp. Yamaita basa? Munotendei naye. Kudai mutogara makangodaro somuchitiro. Charamba tichiuya. Iripo? Mwari anokupa makomborero, ndochiwanawo makomborero. Alright, maita basa? Ndotega.